Vakajongwe ingondisa imberi. Andikuise mberi. Ndataura mberi akuchaita ndikuise mberi. Kana zvitobudi. Ingondisa imberi vakajongwe. Kandata kunzira tsitsi. Ndingatokuisa shure. Munongondipfekera kushure kwacho vakajongwe. Alright, kutoti boss. Iwo unofanira kugara ukaziva. Handiti kuti vakachongwa norwa South Africa every Sunday. Iwo wakuya nhasi, kuya kuzobhuka mota nhasi. Handikuisi. Negency vakajongwa. Ndikutogaya kuti kana kutokuisa kwacho shure kwacho akutoiti kwanzi ndine vamwana vangu vari mumesi nangu vatobhuka kudhara vatotenda kuZimbabwe. Saka ingondisa imberi yakajongwa. Mberi akuchaiti kuisa ndokuisa shure. Ndinongoenda kushure kwa munondisa yenyu shure yacho. Harikidza ndikuise shure bozi. Ndinoweringa vanhu vangu vari mberi kuti vandaisa mberi vangani. Bozi ndine mamai andatoisa mberi kudhara. Saka zvakutoreva kuti kana ndatokunzira dzitsika ndotokuisa shure. Bozi shure ndo kwandinoona kusina vanhu. Boza wanonoka kubhuka. Shure yacho itori better because kana zvichiita ndokuna kuzomoenda next Sunday andikudzoka. Kana vakajongwe zviri better undise shure zvako. Zviri better shure iri right. Boza kuti ndikuti izveso ndoenda newe ndakuisa mberi. Ini ndine vamwana ndaisa mberi futi. Hazvibudi. Mutengwa isi yepovo. Unondisa shure akajongwe. Shure. Ndichinda unimirire panzapo ndipe sogadzira. Ugadzira uona kuti siti rongogara mashure ndiri. Musakangana kundisa shure. Ndikutoya kuzokuisa izvezvi. Mberi pazapa. Itigadzirisa ndiuye ndikuise shure ko. Okay. Nyakanaka. Ndikuya panze pakumanya. Vamwe vanopfeka zvimini vachitotsvaga matola. Vamwe vanorima vodya vachitotsvaga matola. Vamwe vanodevedzera mapombi vachitotsvaga matola. Vamwe vanorima madomasi vachitotsvaga matola. Vamwe vanoita zvese vachitotsvaga matola. Vamwe vanotamba mabhodha vachitotsvaga matola. Vamwe madhaivha emagonyeti vachitotsvaga matola. Vamwe vacho mawindi vachitotsvaga matola. Tinashe mutarisi Isau mfumi pamakomoyo Silent killer pajoza Masaita pamarondera Techa Hande mashkwede pa England